musikutsva here vedu vemakristira kutamba musikutsvawo hakana iwe asi mvura ichanopa kuchanaifise manga makristira acho kana vedu ve iwe ndinopfeka kashoti kanopinza mhepo chaipo hakuna Hi guys, hello guys, ndanda kusiwa uyai pano. Muri kundiona here guys. Kuri kupisa zvisingaiti kana musi kundiona tipinde mumba. Muri kundiona here. Hi guys, muri say how are you guys? Muri say guys, kuri kupisa, zvekupisa zviya chaizvo. Muri kundiona here guys, can you see me? Boy here. Kana tinde mba. Hi Titi. Anza musiyatonika endri panze zvendaenda panze mba muri kupisa zvisingaiti kuita kusweta chaiko. Patugona kuenda pati andotsvanika zvirega veduwe ndichati ndikazovhura mawindo manje mosquito kune mosquito dzisingaiti hanzi we don't need to see you as long as tichingoza mwa magi mwa muri say guys, how are you guys? Uyai pane zvandoda kuti ndikudzei zvandasangana nazvo musara nhasi mukufamba kwandaita. Ndamboda kunyarara hangu asi ndofunga panapa chikatanga nemunhu wani chinouya people I don't know what happens zvinoenda along those lines zvichidaro hanzi I go by notification. Okay, ndivada follow now hanzi bosho kuti thank you Lydia, thank you hanzi muri kumkoba ani sismeli Martin ndiriko kumkoba 6 ndiri kumkoba 6 ndo kumba kwedu kumkoba 6 ndo pandakazvarwa panapa ndo kumba kwedu saka ndikakuudzai hazvizoshandi manje ndichazokuudzai hanzi ndiri kunorthly ndokona ise mangwana ndendirimo mutown. Hi Ris, ndechida kuzokuudzai like ndichivloga ndiri kukuudzai history yangu tichienda saka ndo pandakazvarwa panapa but for some time papa sina angaripo because moziva maiona sekuhanzvadzi yangu imimi ku South Africa maiona South Africa there was no one angaripo and ndakazovadzosa. It's a story, it's a vlog for another day. Thank you Jarati, love you too. Right, saka guys zvaitika nhasi pana one of so anchatauri mazita kasi kana vakazondipa because mudzimai wachambonifanira manje kana vakazondipa gwahedzi yekutaura sezvazviri hanzi ndafara kuona chikumbiro chikuru changu. Aiwa ndo pachikoro changu zveneni pachikumbiro ndo pachikoro changu chaipo pachikumbiro pandakatangira primary yangu grade 1 to grade 7 kwanzi chidzoka Maifei Pritika, don't worry soon. Hi Naku. No, I'm just doing videos just to catch up. You know, sometimes negativity, affect her mentally even. So just being new but still they follow you with that negativity. But he said that chinabasa nayo, don't go delete it. Just delete and move on. Because apana mnaninga tuko anditi. It's me narrating my own story. It's me doing my own vlogs. Asina kutoka moon, asina kudi moon, asina kudi asai moon. Antika dichinda ndakadaro. Ndishota content yangu ndichienda. Saka nezuro ndakabatwa ne vamwe sekuru baba. Ndo vavandibata. Guys, I don't know. Let me just say sezvazviri. Ndikaita sezvazviri. Ndo vandabatwa na vamwe baba. Baba vanondifollowa. Baba vari kunze kwenyika anditika ku UK. Ndobva vandibata ndiri kunosvika nzi ndakaona nzvadzi yangu kuti uri kuAfrica ndikati zvikaindokumbirawo kutuma ndokwana ndaenda nhasi ndikati alright zvikanzi nhasi I'm so happy closure I got it chazoita malive tawa ku UK don't worry ikuno kuka malive nendichitya kuti ikapika
location ndovharwa mandation but ndanzi ndiite nani ndisana nsuta my life sana zvonzi itai my life ameno setup dzavaita saka ndiri kuita life inoiti ndandichitya hanzi aiwa kune bo thank you ndinomirira comment section thank you very much my love thank you African princess how are you homie saka ndobva ndibata ndobva nditi nokumbira kukutumai ndikati alright chimborega kundiningirira sepatina how are you chimbomira kundisturb guys ndifambe nenyaya because ndini ndida kuzopindura image kuma comments chikumhoresai tinonoka kufamba nenyaya ndobva vati nokumbira kukutumai ndikati alright nitumei ndobva vanditi ndida kuti ndiendere kukwekwe andimaona ndobva vandipa location yekukwekwe vandipa address but address yanga singabudi pa Google Map andimaona saka ndazosvika pakuti tambotambura chitsvaga kwangu andituma ndobva vadazita video call navo saka ivo vangachikuti tsvagai road inonzi andimaona kusvika zobvunza umwe munhu akasiva road iyoyo ndandichienda kuprice kwavo babava vane price ravo 10 acres 10 meno izvozvo andimaona ndakakura zvekudaro so vakaenda kunogara kunze kwenyika anditika vanogara kunze kwenyika pa price pavapa ndofunga vakanga vachimbogara nepaigara vabereki vavo vaivepo ipapo vakatochengetwa ipapo ndopa vakachengetwa so vachengetwa ipapo vabereki vavo ivo vanogara kuuk ndokwanga vachishanda makore ose vari kushanda makore ose ndobva vasiya price ravo reari anditika saka panga hanzi ivo kutaura kwavo mucovid ndobva kwaita teererai nyaya guys teererai nyaya mucovid anditika vanga vasingabvumidzi kuti vafambe anditi asingabvumidzi kufamba movements anditi vanhu vari kuuk vagara kuuk vari kuno vagara kunoko mucovid ndobva munin'ina wavo anovatevera ndobva aitanga kuita mets ivo ndivo muridzi wefamu nderavo rakakura zvekudaro kumadheudheu guys ekuchikwepo munozviziva nditi kunonzi kuchicago mokuziva nditi kunonzi kuchicago kumadheudheu ndopa vakadi ndokwavaka kune price ravo rodozikamwa handichatauri zita ndokubva vatega kuenda munin'ina wavo ndokuona mukana handiti matatu dhizinde yavo ane zita ravo ndobva kuonekwa mukana nemunin'ina wavo ndokubva adi atinga kuita anzi subdivision ndizvo subdivision yekuti muprice imomo vakatanga kupega baba vakanga vasiya vaaplya zvokuti price raakurisa andika ivo havachagariko chirega vachiita zvekupega ndobva vaenda fambira kusiti kanzo zvekuti mapepa abude kuti vabvumidzwe kuti vaite vatengese ari mastands kobva kwatovhurwa marodhi ndatobva kweni kune itori a very nice village iri papo very nice village yakaitwa ipapo chiteererai munzo kuri kuinda nyaya baba ndokufambira zvese ndokusiya nti ndokuinda kuuk vari process mapepa abuda ndobva vavharigwa necovid vari kuuk munin'ina ndokuona kuti gap obvious hanzvadzi bhudhi vasiya vapega bhudhi vaona mapepa ekudii zvese zviripo handika munin'ina ndokuchitanga kutengesa mastendi amukoma negweseri saka pakutengesa vaita mastendi mukoma mhene akavaudza kuti prazuko mastendi ari kutopegiwa kumadheudheu kako handimaona madheudheu chaiwo chaiwo zvikanzi prazi iri kutopegiwa handika ndobva vaita zvemakoti sarudzai shiri you cannot change who I am. This is how I am. Ndo matauriro angu, you can't change it. Kana Mwari ndo zvakandondisika ndiri. You can never, no one can ever change me. Andinga try kupretenda kuti zvandisiri ndisingagoni. Kutotaura fast ndo zvanditori. Munhu wese anonifollow anosimira ntaura chikurumidza. And I know kuti sisimeni voice ravo ri pamusoro. Andiona ndo zvanditori. Vanotoziva. Then munin'ina ndobva saka pane munhu akavaudza kuti mastendi arudi akutengeswa but by then kuri kunzwa kwakatengesa 20 chete andiona ndobva vaaplya chi ndobva vatsvaga munhu icovid time haakwanisi kufamba ndobva vaitsa munhu inonzi chi power attorney andika woukama ndobva vaitsa munhu vapa munhu power of attorney kuti afambire nyaya dzokuti kustopiwe zvese izvi andika ndobva vaendesana kukoti nemunin'ina wavo andika ndobva zvaonekwa kuti mapepa ese ndeyavo and everything zviri muzita mavo zvese ndezvavo ndobva zvamiswa ndobva munin'ina atorusa vapiwa gwaidi kuti vaendere mberi munin'ina ndobva tonzi anofanira kusungwa aende kujeri but moyo wekuti munin'ina wangu handi munoziva moyo wekuti munin'ina wangu vachibva vati no angatovharigwa munin'ina ndobva vatsvaga futi loya varivo kuti loya rikwanisa kubudisa munin'ina handitika vakati kune munin'ina ndiri kuti usungwe because uri munin'ina wangu zvaizvo zvingati chingoti awakatengesa iwawo tochingorega vanhu vawakatengesera vachigara havo vachingovaka because vanhu vacho vanga vatochera mafoundation vatotanga kutovaka vakutodii kuti ndichabvisa hazvichaiti love you too saru kuti ndichabvisa hazvichaiti antimaona ndobva vadini ndobva vasiya
munin'ina abuda ndobva ati alright ndazvinzwa ndanzi ndobva aenda andika vamubudisa mujeri ndobva aenda saka aenda kudaro munin'ina covid kuma 2023 uchu kuku pawateni vapa hama yavo kuti ite zveapawateni anti ifambire zvese neeverything zvese zviri musita mavo 2023 munin'ina uya kwai ndobva adzoka because ava hanzvadzi yedu yakazorwara vakaita inonzi heart attack andika vaita heart attack ndobva vatanga kurwara saka inini kuona kwangu inini pavakarwara kune vanhu vakafunga kuti munhu arwara achadi haachamuka ndobva vatavapindura masitenzi ayanga ari 100 kutaura kwavanga chi 103 kana 99 somewhere there andichazivi ndo anga ari masitenzi avo saka vakati pa 2020 ari kunzi atengeswa kwasarawo ariko kuma 80 something ndo asara vochizodiwo vochizotengesa ndobva varwara heart attack iya anti varwara neheart attack iya ndobva vambostopa andika zvokuti vambofunga futi zvokuti kumba uko ndobva vanhu vaona gap kuonekwa gap andika ndobva vapindira masitenda aya guys ndobva vatengesa masitenda aya vatengesa masitenda aya ndobva vachitengesa ese manje masitenzi anjadzi yangu hapana ari kuziva vasvika pakuti vazopora kuuk iko zvino vapora vakufambira nyaya dzekuti masitenzi angu ndichitengesa akatopegwa remember marodzi akavhurwa remember zvese angori ready to build kuti vakatopegwa kuti vongotengesa vongopa vanhu vanochingokutanga kuvaka adzoka munin'ina hamenonewo kuti nani vatengesa zvinhu zviya zviya right anjadzi havasi kuziva ka vandibata zuro chindindiraiwo kupi kuya uko munotarisa masitenzi akatopegwa masitenzi aya panga pane ma1000 square meters nema1500 square meters nema2000 ivo vakati masitenzi asara iko zvino kune 78 masitenzi ndo asara aripo saka ndoda kuti muchienda munotarisa paperwork yese everything mafotokopa karaya vanazvo bvavanisendera paperwork yese kutori bhoku ready angotenga stendi yake nekutovaka andimaona angotenga stendi kana atopedza nditomupa nematitle deeds remember kuti vanawo but matitle deeds vakaisawo mumaoko emunhu wakapapa over 10 andika munhu ari trusted woukama thank you Jesse thank you very much woukama ndikati alright pakanaka ndobva tondipa nhamba yalawyer akafambira nyaya idzi guys ka vanhu vakaoma hama dzakaoma ndobva ndipa nhamba yalawyer ndobva ndipa nhamba yemunhu ane power for 10 andika ndobva vatomuudza nezuro kuti ndataura nasismeni vanonzi sismeni andika vachauya mangu vachaenda kumangwana saka navaenda kwachakukondakta iwewe andika then send a map yekuti vaone masitenzi aya toona kuti vari kuda ndavakumbira kuti vadi sezvo atori ready to build vanditengeserewo andimaona ndibva ndatovati ari muda matengesa mari yanzve ini ndatoona gepu kari kuti people can see deeds everything ndikuzviona ndikati madhairi angu ari kuda hawo ane mari dzavo kuchicago plus kwakanaka kunzvimbo kwacho ndikati vane mari dzavo zvavo vari kuda zvavo andada kutofungawo timu rangu redhairi andimaona ndikati alright pakanaka zvikanzi akaguma kuitwa evaluation 3 years ago pandasa ndarwara saka ane price yakudhara andimaona ndo zviripo andimaona saka imi muzoonawo munhu mukuru guys titora munhu mukuru handiti titora hanzvadzi hombe baba vahombe andi muri kuona munhu mukuru zvikanzi modini love you too star well zvikanzi mochinda munodini munondionera mutsvagawo moti otsvagurudzo kune vamwe vanoita zvemasendo kuti ari kufamba sei mondiudza muriko then ndoona kuti zvinoita here handika musati madini saka inini idea yangu the idea was kana ndasvikako ndakaona thank you doc thank you very much doc kana ndasvikako handika sezvo ndandaona zvese ndochita live ndiripo ndovaedha munovaziva munhu mukuru asi kungoti hamuzozive inyu munhu wacho ndikutaura asi munovaziva handimaona hakusi kuti vanganzi kana kuti tsotsi kana kuti kudini no munhu atori munhu mukuru kuru atori very honest saka ndoyanga iri plan andisa live ikoko muchiona zvese ndobva ndavaedha ndasvika kuya zvikanzi kune munin'ina wangu iyeye wacho zvikanzi kune munin'ina wangu ariko anogara mumain house mononoka mumain house momuona because ndine vhiki ndiri kumufonera haasi kubata foni ndikati aiwa rega tisvike tinosvikapo tasvika paipa tatsvaga tapawana vakamupa vachiwirirana because ndookama futi destiny vachiwirirana tichiterai munzwe zvekunda nyaya tasvika paipa yanditika tatonoka pamain house paya hapana kudavigwa but ndatomboti imomo mava kuti main house muri dilapidated kudai munogara munhu imomo asi munogara munhu wemutoriro anogara pakadai ndikatovati ndo anogara zvikanzi ipapo ndipo paanotogara ndaona kuti haasi kudi munhu hapana munhu aripo ndandiri pavideo call navo ndichida kumeka sure kuti vanotaridza kuti endai pakati ndikati ndipo here zvikanzi
indai pamene usapa kutondodza kuti pa ipapo pamuri papa because pavo vakapa fence andi ndopa nditori neguva rababa vangu papa neramai vangu chichichi but ndope family pedu vakatofenza pavo kumwe kwese kwakaenda vanhu kwese uku kwakatoganhurwa hanimona kwakatoganhurwa kwakatosubdividwa hanimona nevanoita izvo vecouncil right tiona hapana munhu kati mai ndodini boom ndobva ndati rega ndifonere chi munhu namba dzandakapiwa dzekuti munhu anonzi chi ane power of 10 ndimuudze kuti ndasvika paground nokuti ndiri kunza nemap andisendere map tisvike pane acho tione acho akasa because pakatovakwa guys pane madzimba munongonzwa imi pane dzimba purazi pakavakwa munongonzwa imi guys kuita kaka nice village so muro pakavakwa zvokuti unoyetsona kuti ya pari kuvakwa vamwe varisati vapedza mumwe vakapedza pari kuvakwa ndatokunzwa kwandatoita ipapo paritogara umwe loya arikugara ipapo poita komishina wemapurisa emukwekwe akatotenga akawanawo 50 cent ipapo akatovaka rake zimba zimachoni ipapo animaona katoriona ndikati alright but ndichisvika ndati vari kuti ivo kwakatengeswa 20 ndini ndikufunga musoro mangu handi zvavanga vandiudza vari kuti kwakatengeswa 20 kune 27 but ndikatarisa dzimba dzakavakwa paka dzimba dziri apa it's more than 20 hanimaona saka ndikufunga mwoyo mangu ndobvanoza muna nene ndikati amene zvikungoitika so noti vandiudza kuti paka 20 mastenze evanhu vakanga vatengeswa vakati alright handichatori nemunini wavo chivakai then asara acho ndozodindozo but mastenze mukatesa dzimba dzakavakwa paka dzimba dzakawandisa idzi dzakawandisa dzotodarika more than 50 adzikamboiti itori a very beautiful village guys ndikati hamene pamwe pane explanation ndobva ndafona kuya kune munhu ane power 10 ndikati ndauyawo so zvikanzi ndandichitozviziva makadi henyu so ndobva nditi chokwadi chiripo ndechekuti mastenzi akuchina ndikati mastenzi akuchina akudza inini ndanditi inini manje ndikati mastenzi hakuna ko inge wani vati imi mune mepu vakatsa nene zuro mukati mastenzi aripo asara zvikanzi mastenzi kuti chokwadi akuchina ndikati akaenda kupi zvikanzi muningi wavo vanhu vari kubika mukuita noise zvikanzi vanhu vanhu vakanikira munhu uye munin'ina wavo akatezodzoka vakambenge adzingwa nekoti papa vambudisa kujere ndobva auya ndobva atengesa ese ndikati saka makavaudza here because ndisiro vaitaura nemi indatopisawo mafuta ndichiuya kunoku zvikanzi chokwadi chiripo ndechekuti atangati ndakavaudza kudhara but ndofunga havana kuzvibata vari mudenial okay ndikati no alright ini ndakuchidii zvikanzi plus semunhu anga akarwa neheart attack kuti ndimuudze nyaya dzakadaro zvainetsa munhu airwara it was making sense odo ndikati okay but inini ndasvika panzvimbo anditi vari kuexpecta kuti ndivape feedback I have to tell him the truth andika saka uya yawe power 10 abvati noti ndamutini apasina kana mastendi kana ese akapera zvikanzi panenge pane less than 10 kana kuti 10 asi mastendi iwayo pari pachona vanhu havasi kumada because muzati kukuko kunocherwa saka ndekuya kukuti kunogona kudhirika endai nekugomo because dzimba dzakanaka dziri pagomo so hanimona zvikanzi endai nekugomo komuchidai andina kuzomboda kuenda patove nenyaya yakapi ndatoyatsoona kuti pane something hauchaendereri mberi kunodi kugomo kuya ndabva ndanguti kuchaenda mberi hazvichaiti ndabva ndadzokera kati enda nehasa dzangu kati guys mukuona zvikuitika pana patori nenyaya asi azadzedu ika vari kunzi vakaita hati attack tovaudza here but kutovaudza is the truth chokwadi kwakanaka because vanhu tichagara vasingatozivi kuti what is going on handiti vachingozvidza kuti chi zvinhu zviri kuita because ivo maplan avo vanga vari kuti ndikutouya mumawiki ari kutevera handimaona kana ndatanga kuvaitira process ivo vachizouya paground kuita kuti vanenge vachida vachisangana navo vachisenderana zvinhu zvese vachipiwa nemabhidzi avo vanenge vatenga zvinhu zvavo zvakanaka handimaona ndikati ndobva ndapinda motikari ndobva ndavafonera sezvo tachifamba navo ndiri pavidhio call tichitadzana nzira ndanangovati hamuna kwamunoenda nhasi munenge ndichikufonerai memuchibata foni saka ndabva ndangovafonera mbovabata foni ndikati hanzvadzi yangu I don't know how to break this party muri munhu wemurume ndokumbura kuti muchingise mwoyo hantika mastenzi kuri kunzi akuchina mastenzi ariko mastenzi ari kunzi akatengeswa ese guys zvikanzi simeli zvamutaura zviti ndikati inini kuti ndisaita kunge makuwa regai ndiedhe munhu wamakapa chi power 10 pacall leta iri video call tatiri 3 pavidhio call vauya naiwo neni ndikati my sister kundudzwa kwamaita ndavaudza chivatsanangurirai ndodziva kati ukuti chii nezuro I spoke to you ndikakuudza kuti simeli
ndavakumbira kuti vauye ikoko vari kuuya ukati okay handiti hauna kundiudza zvikanzi ndakakuudzai mairwara muchazivi vakati no hauna kundiudza saka ipapo inda ndakangonyararawo handichazivi kuti vakaudzwa here kana kuti havana kuudzwa here handichazivi hanzvadzi vakati saka uri kureva kuti mastenzi zvikanzara chokwadi mastenzi hapana uyai papurazi reseri yavedwe dzimba dziripo paya zvikanzi kutaura ndobva vatisara kuti munhu wananda papaofa 10 hama yangu iyi vanga vakati umatozvitora iye aripo vakati ndandakamuti pandotanga kutenesa mastenzi otsvagawo imba iri 150,000 and below ndomute network imbeda chisiza zvikanzi ndandakatotsvaga imba iri 550 and below 150k US ndomutengerawo imba kumutenda handitika hapasisina chi kana mastenzi aripo guys handina kuswera zvakanaka I know kuti my brother you are watching mandi handina kuswera zvakanaka guys ndikutaura murume hanzva dzedu iyi ndibhuti ndikati ndiani ndibaba vedu handika ndibaba kana nini nezira rangu ndichiti baba you can gauge the age guys chigejai age kana ndichiti nini baba neage yangu chingoitawo estimation yeage vachema guys kuti muzatanyarira kuti zii motikari tese kuti zii ndaona hanzvadzi yangu imwe yakudonhedza musodzi pane imwe hanzvadzi yangu atanga kudonhedza musodzi achikuti angopukudza izvo zvekuti apukudza musodzi pachigai animona ndobva ndatoona kuti adonhedza musodzi vachema tanga tangopusa tangodai hanimona vachema vakachema vakati ndakurwara handika mwoyo wangu handimona ndatozo izvozvi patatanga kuzobaya live 5 minutes prior ndo pandatozofara ndichiona message yemudzimai wavo handika achinditi sisimedi murume vakurwara kunoko havasi right vakurwara nezvaitika chii chaitika ndobva ndakuchivatsanangurira mudzimai wavo because angasipo vachema zvokuti vachema kuchemerwa neeji yakadaro gaizika I don't want handidi hangu kucheme Jeff pana zvaitika papai chii chaitika baba wangu vachema vachema fana nemastenzi vekutengeserwa mastenzi avo nemunin'ina hanti muri kuzvinzwa ye mutore muri padhuze vazvinzwire mungotaura kuti vanongonzwa aiwa mupudi palive munongotaura makamira handizvati zvemalive hazvamusvidi ndozvaitika zvazvichirwadza zvisirisa zvisingaiti baba vachema ivavo apa neeji yavo vachichema mastenzi apa 99 mastenzi akatengesewa ese wese havana zvavanga vachiziva vachitotarisira kuti mastenzi avo sisimeri vava vatengesere unfortunately vazosangana nazvo zvavazonzwa letsopo kwavari kongo vari munhu ari padhuze navo mudzimai wavo ndiye abva kunditaura nezvozvo because varwadziwa zvisingaiti right handimuri kuona saka handizivi kuti mudzimai wavo abva ndifondera chitanzi iko panguva inoi vari kuva suicidal mudzimai wavo ndozvabva kundoti ati panguva inoi vari kuve suicidal I don't know what is happening there ndichatry kutsvaga like mukoma Gordon and some other men vari padiary kuti vavacheke kuti vamwe chirume kuti vari sei panguva inoi but why ndaita this life handitika ndoda kuti muone kuti hama sometimes dzinosvika kupi handitimaona kuti muone kuti dzinosvika kupi hamusati mamboitirwa utsinye nehama guys pamwe makomenzi enyu tinenge tichikuona yenyu hamusati mambosangana nazvo makakura kwakanaka kwenyu kuchicago masivanda ruri kuchicago kwekwe kwenyu yenyu kunenge kwakanaka hamusati mambosangana nazvo saka sometimes kungonyarira yenyu muchiteerera kamuchidzidza kuita ramangwana kwakanaka hamusati mambosangana mwana wamai vavo munin'ina wavo anga asungwa pavakamusungisa pekutanga tingisati 20 stands akunzi aende kujere vakatsvaga futi lawyer nemari yavo kuti vamuburitse mujere because mwoyo wakarwadza I didn't see them ndopazotengotaura kuti ndosaka asingasadaviri mafoni angu because vanenge vakambomisira message kuti ndiri kuuya saka kubva ipapo munin'ina was no longer answering mafoni saka havasi kuziva kuti indakasvika pasinawo munhu ndakasvikawo pasina munhu tashayiwa munhu saka kureva kuti hapo but pandasvikapo guys pane jagwa motikari jagwa motikari yayo ndofunga paka akatomboita mari munhushu pane jagwa motikari yanga iripo inotaridza kuti jagwa iyi ndofunga yakangozongofa ikasiyiwa
pakatengwa Benz handimaona kutonotadza kuti handizi kuti chibhozi body refresh tsazi engine body indofunga Benz ikafa ikasiwa pakatengwa dzimwe 200 mazita pane 4 motika dzagwada madzakafa dziri papo kuna kuti munhu yakatomboita mari asi chandatoona pamari ikai zvoda kuti zvinetsa kuongora handifungi kuti pamari sevhemvasidzi akatenga iye akakwanisa kutengawo stand kana kutenga zvidhina zvoti avakewo pake hana Jani, how are you my sister? Zvakaoma ndarwadziwa vachema guys ndarwadziwa makambochemera nemunhu mukuru babako kuti unopusa kuti ndoti chi unopusa shaya zvokutaura tatangonyara kuti zii tese vachema ndikapesana kuti hanzvadzi yangu chiregai kuchema patsvagwe way forward kuti poitwa sei right dei mutemo waidaro azikana but pambapepe achitoti achiripo here munhu yawo aripo because moto wangu uri paya wachiratidza kuti iriseni moto pane munhu akatoresa moto maybe nezuro hakusi mutokoto nevanhu vekuzvimarumu zvakazvirapa zviya kwakune umwe kuseri kwenge kwakune kachuru zvakari kuseri so ati munhu anogara pamakondisheni akadaro munhu akadla mari yakadaro anoratidza kuti maybe munhu wemadrugs maybe akatopedza mari saka chinzwai manje saka takuita 3 paconference ko papa isazobvunza munhu ane paofa 10 ndobva ndati saka nai my sister because iyo vabvunza uyu munhu ane paofa 10 kuti vanhu ava vese ava it's a very nice village guys mona ndati muone panoita mamwe madispute emastands ione ngwatenga stand zvakanaka sezviri right panotanga madispute like ipapa paka zvakuita ndavatsvagira loyaka yateve dispute ichainvolva vanhu vese vakavaka paya andimazvona dzimba dzakanaka idzodzidzi saka zvaitika ndezvekuti vazobvunza ushu munhu ane paofa 10 kuti ndokumbirawo kubvunza vanhu ava vese pave nekuti ndazovatavatariza ndikati pave nevillage onai dzimba dziripo zvikanzi vanhu vakawana kupi matitle deeds because iniwewe ndiwo nawo vakamawana kupi vari kubvunza uyo wakapa paofa 10 zvikanzi havana matitle deeds ndiniti nawo zvikanzi saka vanhu vese vakavaka pasina indobva ndatotaura kuti saka navakavaka pasina matitle deeds handimaona inewe saka vakavaka zviri pamutemo nomita imba yakabati kuti dzichaputswa dzimba idzi taura chokwadi dzichaputswa guys madzimba dziripo kuti dzichaputswa patori paestate guys mukawa ndichitaura kuti estate ka pane dzimba munongonzwa imi pane dzimba dzakanaka zvokudaro saka ndobva atizvo chatovepo ndechekuti tafanira kuita the legal route ndiye munhu ane paofa 10 takuita the legal route tonodzokera kutsvaga lawyer kwaitonyora matsamba oenda kuvanhu vese vari ipapo vese umwe nomwe ane akavaka ipapo wese opuwa tsamba yake kuti vakatengeserwa nemunhu asiri yemasend saka vanofa kuwedzera mari tatop up mari kana uchida matitle deeds otherwise havafa kuwana matitle deeds baba nekuva desperate vanga vakuti saka todini saka lawyer ndobva ndavati zvazvino ndokumbirawo my brother lawyer tsvagai wenyu lawyer hakuna munhu afa kuti mimi uchatsvagirwa lawyer chimbosiyai zvehama zvokudhila nehama ichi tsvagai elawyer wenyu wamunodhila naye imimi handimaona kana muchizodyiwa mudyiwa muzati ndilawyer wenyu imimi asi nevanhu zvekuti mutsvage hama mutsvagirwa futi lawyer after all this it's a no bva vati alright saka lawyer indobva ndavatsvagira criminal lawyer randoziva riri mugwerumu rinobhuraudza vanhu handimaona ndibva ndavatsvagira criminal lawyer ndibva ndatombomuedha pacall saka enda ndichifamba handida ndichibva kukoko vangu vachitaura vari pacall handimaona saka zvongo vachinesa madetails because chero iye arwadziwa lawyer achiona age yavo arwadziwa akati saka ndo zvakaitika akatotobvunza kuti lawyer ndiani ndotanga taura nalawyer uyu akanga ari involved kuti pakafamba sei avazivi vaingonzi kuna lawyer kunoko ivo havasi kuziva handimaona kwaingonzi kuna lawyer chichiti zvikanzi vakati lawyer handisi kumuziva handimaona zvanzi manambers evanhu ibva vatsvaga chiita manambers evanhu vese vaya vazoita manambers evanhu vaya walawyer nechichi kuti lawyer achidi achitanga kuti achitsifambira nyaya saka guys maona how dangerous hama is todziwana kupi hama dziri trustworthy guys todziwana kupi unogara kudiaspora anditi uri kuti ndikutaura tunhu twangu kuitira vana kumusha anditika and then unenge uchihesmai changu muri seise mukoma wangu pachiva unenge uchiti ndikutrasta munhu kumusha anditika munhu abva kurova
maybe achazotapedzawo masports tangomirira kuona kuti zvichafamba sei, because but right now havasi right, hanimona, because vagara vanzi vari suicidal, saka havasi right as it is right now. Is not okay, antimaona. So ndo pane nyaya guys that munyatsokuona patinosvika nehama network itaitiza. Sorry guys, unenge usatombosangana nazvo guys. Ndaona hangu vamwe vachiti pana ndichitaura nyaya yangu ndichiti kumusha guys ona after 20 years hey makanga mchidini hey vanhu havasikuziva nyaya vangu vanoziva nyaya, vanasingazivi nyaya vangu vachigambira mudenga hey makanga mchiespeta kuti muchochona dini hey makaisa 20 years muchimba vepi hey makanga mchidini havasizivi nyaya. Musho yausi wangu kaini, musho yausi wabereki wangu kamusho wasimbuya nasekuru kwese kwana, but zvakaitika kumasure kuti vanhu tizorega kuita tizoita more than 20 years tisina kusikako. Kune history kumasure inoita kuti tisvike pakungoti you know what, but at the same time wasvika panzvimbo kasi roga ufunga saka baba vangu takatovarasa sembwa, handiti kurasa munhu sembwa wao kungonosiya then torova 22 years 20 years nokutsikapo mwoyo unorwadza, but uchitya futi kuenda because mozivawo zvemamuri uchitya waita boldness guys. Ndakatsanya hati muri kunzwa, ndikasvika pakuti right ndane timu rangu rainamata nenapa, ndikasvika pakuti right I think it's time ndikaendeende nezvino tichinamata ndichienda vachinamata kuti endai tiri kunamata ndichitaura kuti yasvika nguva yeconfrontation, yasvika nguva yekuti I want closure and I need to go and see my father's grave. Munoziva izvo zvichauya mublog pandakasvika tichisvika pavanetita dini tichienda kugraveyard, patakazosvika chodza topfuura nekuguva uko vakafunda zvonzi mapfuura neko manga muchi, tikati tasvika tatorasika isu because a lot has changed, saka tatirega tidini titangoona guva because rakavakirirwa karinenge rakavakirirwa rine, tikati tongoona kuti uko ndiko ayo ndo man aripo, saka we have to go there kunoona, hanimaona. Saka vanhu gaitsika musati mambosangana nehama dzikuitirai mashura zvakaoma. Iwe unenge uri kudiaspora you cannot come every isha project kuno kuti uone kuti zviri kufamba sei, haukwanisi, hanimaona. Uri kubhesawo uri kuti ndo mwana wamai vako, handimaona, kuti akuitire handika okudhira mari, uri kubhesawo okudhira kuti achitotsikana tokutengesera, handika uri kubhesawo kuti ndikudhilawo nehama dzangu ndibaminikana ndisekuru ndimbuya, handika vanditiwo zvakadai. So ndovo kurikita pasi petsoka guys, iwo wauye kungovashandira ivo vachidla havo zvevapfupi nekureba nyaya dzehama idzi. Saka nyaya yangu ndigwadza, ndambofila kuti rega ndishare story inemi because mumwe wedu pano baba handika ende vanga vatongondikumbira vatongondituma ndivo, handimaona. Aiwa ini nahetugo ndakataura tega noti chigumbu chaka chane nguva ndakangochengeta ndichingozvibvunza kuti saka every time ndosvika kumba ndoenda pagraveyard pamutapa kunona grave right yamai vangu, but ndairwadziwa ndoti ko mudhara saka takatomurasa saka sembwa kapalapa ndairwadziwa pakuti ndiendeko ndaihla, handimaona kuti ndiendeko kune masquabusi apa remember paper takambovafondera palife paper, handimaona. Ivo vanga vakatogumbuka nezvenyaya yeaudio yoyo, ndikati aiwa ndatirega ndiuye paground tiche zvokutarisana, handika ndofunga audio makanzwa part of it, handimaona part of it makanzwa takanetsana ndofunga 2 hours good 2 hours vakaona kuti havasi kuiwina because ndandatonyesa kuti panapa whatever zvinoitika ndikoko, handimaona vakaona kuti havasi kuzoiwina pasina kuti tina nditaurirane chichichichi tizokumbirana regero vakumbira regero vadini kuti tizoti alright, handimazvona. But zvinenge zvichirwadza because unenge uchida kuti unenge uchida kuti uve une closure kuti ko sei mai vangu ini mai vadedza kuti hure mumusha muno simply because vaishanda. Handimozati kumusha kwedu kwagutu guys kumasvingo kwete kwagutu kumasvingo masvingo yose zvayo, handimozati kazhinji kacho havadi vakadzi vanoshanda. Mukadzi anofanwa kugara pamba, mukadzi achirima kowo aroora mukadzi akaenda kuchikoro ari kuzvishandira ke pageneral hospital ari nesi papo konzi ngasi yauye kuzorima kuti aiwa ndindoenda kubasa, saka panonetsa. Handimakwanza ndishara kuti mese imi makapfuura nemaoko mamai vangu, handika makazongomirira chete vafa kuti muzovaudza kuti muzoti havapindi mumusha munomu for he kusvika dzimba dzavo dzodhirika pasasapo for ye not to come. You know what happened before kuti makauya mukaita drama, handika kusvika polisi yave involved, saka vakwakuchauyika here. Ndakawa kuti ndasunungukasa mufunge pandakaona vako kuti vanga vave deep genuine apology, manje yanga yava genuine apology chaicha iyo ndakazenge ndati ndanzwa kuti ya
ndasununguka nyangwe izvozvi chero chisvika nhasi wangu achifona cheko makasvika bho here muri sei chii andinoramba chikumbira regerero vanangu vanhu vanotadza tiri vana baba you know zvakasolveka handichina chero neniwo ndachena mwoyo handichina handimaona handichina ndachena mwoyo zvachose handiti maona so kumasvingo mukadzi anofanira kugara kumusha achirima kumasvingo mukadzi anogara kumusha achirima chero wakadzidza sei unofanira kuenda kumusha uchinorima handiti maona so ndo zvinenge zvichinetsa anyway ndati mudzidze muonewo nyaya iye hama tichazoita zvedu zvakanaka guys nyaya yama aiwa ine story yangu handiri kutaura ndinototaura ende handimaona kuti pandakatoita video ndichitaura kuti aina vanga vari paside pangu vanozviziva kuti ndinotovloga nezvazvo they know handiti maona because vanotozviziva kuti ndinotozvitaura unotoshora nezvinovanga kuti iyu yakatodza ini zvinondingagoti kudini kuti yakatodza ini nokuti ndizvo zvavaitwa vari mudiki so I'm said yeah true tami handimona so patisha ndinoti vaida kuvharavhara nekuvharavhara nyaya dzisinei navo but takazosvika pakuti ivo vakazinga kuudzana pachava kuti ndikanipedzera netisuvero parimwe chete chimbomirai pasaidi so guys munenge makadzidziswa navatetangu vachikumbira apo vana mai manokori vadiki nevakuru vana mai manokori tati vakandifanirwa kwayatabva isusu ninge kwayatabva and so guys ndizvonachida kuti share nemi plus just to greet you kuti guys how are you I'm okay tiripo zvedu pano paAfrica tiri right asi tinokuonai manje ndozvo zvandanga kungoshare anzi mai guru venyu inyanyambuya bezel ndo zvatanga takuda kuita that was what was in our minds tanga takuti tikasvika andika tonyora kana masamba government topaza totora whatever the remains todzosa kuno kutown sezvo vangu ihure avabvumidzi mumusha mekwedu sezvo ranga riri hure tochitora hedu baba vachikoko tochivadzosa tovaisa pasaidi pampemudzimai wavo because ndo yanga iri wishi yavo but akuna nozofunga kuti vana vavesava vana vokuenda kuchikora nati kudini ndiro hure racho raenda kubasa iroro richichengeta mhuri yese akuna nozozvifunga kuti vazodzoka kudzokerako takaenda kumanyaradzo guys pafiwa toenda kumanyaradzo tasiya hembe handisi muri suppose kunosvika kuchinogovekwa komana atadzangu ituidza muri kudzashaura idzi apa two dikidzi handi vachinopiwa hembe dzababa vavo zvichigovekwa vanhu veseka takagamuchidzwa nevana vacho vakapfeka hembe dzababa vedu guys kana ndimiwo ndaizodzokera kunodii hanzi bring me maile uku ndiyo ndikuvigirei ivhu kuti ufe andimaona saka taizodzokera kunodii vakasiyavo andika mombe dzakangoenda handi pamombe 47 vakapiwa mombe 7 zvikanzi mwese dzakafa nechigwere ameno 7 ndoko dzanziripo vakomana vari vadiki ndo vakaenda nodzitengesa kuvanhu vemabucha koko vakatengesavo chavakakwanisa kungwana ndidzo mombe 7 chete ndio patiri kuti tachadzokerako kunodini guys tinomira namai vedu guys kunodini moti zvanga singatirwadziwe here tisiya tichiziva kuti baba vedu variko vanototiva saka vanava zvanga singatirwadzi but nenyaya yekuti squabble kuti pakamboita kakusungisana vauya kavatutaka zvinhu mumba masofa mafiriji vakati inini kumasvingo guys kune vasiri vekumasvingo kune mutemo wekuti kana munin'ina akafa mukoma ari mupenyu mukoma takes over zvinhu zvemunin'ina ndiye anorana achiita zvinhu zvemunin'ina achididi ameno kuti vakazvitradition ekupiyo ina handiziviwo animona handiziviwo haipapo yes Jordan kwaka kuri kunoti because of zvokumbenzana mapurisa akaizvi netsamba dzakabva kukoti zvakasevawo kunoku kutauni kunoku andiwana so zvinhu zvinenge zvichinetsa guys kuti zvinonetsa unenge uchienda kunodini because panga patove neanimosity kapi mai pakangonzwa kuti mama vangu vatenga umwe musha kushagari kunonzi kushagari kulwagweriko ndikwanga vazvitengera imwe stendi yavo vatovaka ikoko handimaona zvikuya kumusha kuafter vatoona kuti pana pandiiwika handimaona ndogamuchigwa pamanyaro dzemurume wangu nevanhu vakapfeka hembe dzatafambira kuti dzizogovewa handimaona plus zvaiitika ipapo hanzi our main siblings are you 3 4 we are 4 2 girls 2 boys 2 girls handimaona vakabva vangoti manangu kuenda kwenyu kona kusainda
it's up to you. Inini hangu zvokoko hazvichaiti. Ubva vangosiya. Svika takatonzwa kuti kwati vatora madoor frame, window frame kusvika dzimba dzasongodonha. So isu tichiendako guys, kuda vanhu havana kuisa pandaiti ndatosvika ndikaparasika. Imusha wefamily wasekuru nambuya. Panga pari pamusha muhombe asi tanga taparasika because zvanga zvasiyana. Zvatinoziva pari makore acho zvatakaona takatoshandisikawo takanga tatoti hapasiripo. Hanti maona. Tandoti hapasiripo. Hanti maona. Ndozvandaiti tatovhundukawo. Vanhu vakati mavhunduka manzati vanhu vanotora context zvavanoda ivo. They took everything out of context. Vakati hey vakasiya vakazoti atina zvataigona kuti hapasi pedu ataigona kuti zviite. Sifasi muda vanhu hanzvadzi yangu mungazviramba masvingo. Chinozoita kuti tinzi nevanhu todiko nevanhu vemasvingo chii. Chinozoita kuti tinzi todiko nevanhu vemasvingo chii. Ndizvo unozati isu mageneration aya ndisita kuzviramba. Mageneration enyu mukoma Sifasi nemageneration ndisita kuchandura zvinhu. Mageneration ana baba vekutaura ichokwadi hanzvadzi Sifasi. Masvingo yese ndo zviriko, ndo zvanga zviriko. Ndo zvanga zviriko. Generation yedu ndo yakuchinja zvinhu. Kugeneration yakudhara mukadzi anga sikapfeki trouser kumasvingo kutrouser raiyera indi kunyama nejefu. Wanga usikapfeki trouser waitonzi hure. Ukungondopfeka trouser uri hure. Tambeni. Ndo wedzaishandisa tambeni. Lipstick red kumasvingo utori hure. Hanzi boys dzodzoka kunova kuno vapi? Kuno vakepi imi maevazi kupi? Yes, our daddy's grave takaenda, we saw it, you know. Takaenda tikaonawo tikatoitawo time tiripo anti maona tikasurvive. Vanhu vekumasvingo kumusha kwangu ine apana tindonyepa guys. Ava respect chero mukadzi. Vanhu vakarogwa kumasvingo. Kana mchida kwira yapa muye mutaure zviri kudzimba dzenyu nevarume venyu. Mukadzi kana wakarogwa kumasvingo hauna sei. Kumasvingo hauna sei. Murume ndiye anotonga kumasvingo kwedu. Mutoda tukudi kwedu. Hauna sei. Isusu mageneration edu handisita kutotaura kuti aiwa. Hanti makanza vareta vakati ndakata recording amene. Makanza vareta tataura navo chitanzi uri kunipindura kuti ukutatu ukutaura kuti uri hauna hunhu. Isusu haubvumi kutaura nenu chidaro. Zvokuti handifangi kutaura zvavataura say yes everything. Handifangi kupokana navo. Zvikanzi vanhu ku next door. Zvakangonaka baba Sifasi ndofunga baba nenyu vanga vari exposed wo. Handimaona. Ndofunga vari exposed. Hanzi mucharisa riripo rakaripo dhara. Riripo rakaripo dhara. Pa Tombstone pakaita drama tina kuenda takatuma munhu anisa pa Tombstone yakunisa Tombstone. Hatina kuenda isi. Takangotuma munhu vanga ngotuma munhu kuti nda pakati anomuzata na mari unoisa akaenda kanoisa. Kutaura chokwadi kwedu kumasvingo ndo chokwadi hacho. Munoti havo vese kune vamwe vakati vane exposure but majority taura chokwadi tirausi kumasvingo mena wapfeka trouser kana kuti chisina maoko kudai chisina maoko unotori hure. Unotori hure. Taura chokwadi chaiko kumusha kwedu isu handitombo tsori chikudira kana kuti ndo kwandobva ini. Ndizvo zvavanotori yeu, ndizvo zvavanotori. Ndizvo zvavanotori. Look about iyo. Kumasvingo pakafiwa kashoma kuti munhu anoigwa pasina kuita drama guys. Kukafiwa kumasvingo pano kashoma kuti pavigwe pasina kuita drama. Panotoita drama chete kumasvingo. Ndakatonzi zvauri kutaura hazviti haunyari zvima next door kanzwa vanototaura nani kunonzi mwana ari kupindura chitaura zvinhu zvakadai chibvunza zvezvokuti handifangi kutaura. Ndikati aiwa ndobva ndinopindura ikati tichachererama kuma1960s taakurarama kumuye kuma2000 taakuita tikufambira netime muri baba hamuna kana basa zvikanetsa tinopinda paground apo torovana vakajamba vakati wati chii ndikati ndati paground tinopinda tikarovana ende hamuna ngozi wandingatotya mudzimai wenyu agara paya zvikanzwa nechombe vakaiti ndikati ndozvandiri kutotaura izvozvo izvo kuzvida kana kusazvida vakatorosvika pakuti ibvai pano tikati ndinoona mai vangu sunga yandei hatitombonyengera sunga yahandei vakaona kuti ndisiresa apa ndakaramba ndichira zvandoda ndichidzosera zvinhu zvokumasure ndichivarangaridza zvinhu zvokumasure zvangu akangaona ndichivarangaridza pokazoona kuti yo munhu asi kudzora tsvimbo pokazoona kuti rega ndigare pasi. Kwanze asi vakadzi kumasvingo vakuita kwedu vanototengesa sungaiti kwakudiko
andimasiziva true varume vekumusoro vekumasvingo vakaoma musoro aiwa ndouya anda kutopedzangu varume vekumasvingo vakaoma musoro Janet ndakaenda ndakazvipira kuti nhasi tikunoita head on chikuitika ndandati ndakagadzirira kuti chikuitika ndo chikutongoitika ipapo ani maona hanzi nasolo jemas amunyepi thank you ndokumasvingo andimbonyepi guys ndokumucha kwedu but ukaona ndobva ako ndinyatsokuudzai kuti guys mimwe mitemo yacho hazviiti ndotizviona kumasvingo tirauzi rinoyera kumasvingo kana vakupfeka iko majera mazira iko zvinaya ndiwa kuomesa musoro kupfeka chii kupi chinhu chisina chii unochoka pfeka kuchinzi haukururi guys zvakaoma Murumbidzi, I had to protect my siblings. In the Musati, my family, sometimes, most of the times, my first born, unungo to remember, unungo shunguzi, to protect an inawako. Auto protect. I go to Nani, I go to Nani, go to Katoro, I still better take up a brugo. Tistonzi, my bruga, but Rambuzi, as I have an end, Zokuna to Joka. Where do I would do in Amuna and Africa say? I'm not going to Africa say. Mukamona nino wakasungira Zambia one. That was what to kuenda. Makaona one guys speaker Maroko imatsika ndikurore. Uya kasungira Zambia. Aiwa kunditsa zvakaita vakatoona kuti masamba akasiyana. Anzi mazvingo yakaoma kana kurora nemurume go bolt kana tell them. Anzi saka Jeff is no go area murume kumazvingo. Part of life, what I was pano here. And I said from you from Gweru. I am from Gweru, say no, but I am from Gweru. You know what this is Santa Kuramtown here. Takuramtown dish. But I'm talking to go to Kumashu, but I don't know for some of this. This is for the moment, Nico Gosh. I want to go for the Monday. Kumsha do holiday, Kashiga, Konzi, Kumusha, to for the Monday. Indamonotwa siziswa kutwa ndamonokuyado ivi ndikokoko zvakaoma guys make up kupenda muromo kuisa izvi kupi azvitwi kupi hanzi ini wangu wakaoma musoro and haudziki chinhu maiwe he is always right thank you uyakarogwa nemuromo masvingo kana nchinyepa verengai macomments guys verengai my comments. I'm not sure. So guys, ndakwenda zvangu. But then yanga singazobudi zvakanaka nyaya yacho because remember yanga time yeclosure and I also wanted to heal and move on. And what? Remember ndoda kutopota nchinda unoona kuvara baba wangu iroro. Saka ndosvikepi takariramwa tosvika kupi. Hanimona. Tinosvikepi tumwe ndizvo zvinokuti ndinotokunzirai kana kuti tumwe tumunyama tokuti munenge muchisvika pakuti hamuende unoona gore vakuita 20 chakadaro years musina kusvikapo. So we wanted to go tine nguva but taita hanzi mwadida nemasviko bvunzawo zvako iwe amenu animona hanzi Yolanda loving your content thank you very much. So guys ndakwenda I'll see you tomorrow. Hatichakupai kune avo vanyuwani iyo inyaya sisi masvingo ine chitupa chinotangana tutushipana tutu haina kunyanya kuoma anzvadzi ende ndakarova surprise vasingafungiri vanga sikuziva kare ndakamukana ndangoti dzikiti vakaita kuvhunduka takara tangosvika animona but chikuitika ndechekuti zvino ndakwanisa kupota ndichindawa ndimona tichinoonao pavakavatawo tichidzokawo tichidaro. So guys, I'll see you tomorrow and yeah, tichienderera mberi nemavlogs edu and kune vasiri kuziva nyaya iko yakatangira ndatanga pati wana ndichaenda nayo kusvikira vanhu vaunderstanda why takazosvika patakasvika pe20 years ndichaita zvangu videos you know tichienda takadaro. So guys, I would also want to hear your stories antika dziri similar
to yedu ndozati mnazi I was reading my comments nezuro ndakaona kuti takawanda tanga tiri mupotiro we were so many in that pot saka chazodawo zvedu time yedu nekwana kuti zombovhura vanhu muuye muchitaura zvirimo mumhuri kune mumwe anditanzi he mandi kuenda kunotaura nafamily waipa social media iwe sha terera unzwe pano vanhu vanoya nenyaya dzavachivhenta out pano social media ndoya tove playground yedu ndoyayo family yedu wangu handiwana family kupi kwandinogara pasi nichitaura nani ndinoya nishtaura pareni iwo paunotoya pano pandinenge chitofambira kuzonzwa nyaya dzevamwe vanhu vanenge vachitaura saka yangu yashambisa chii iti special papi yekuti haitaugwi pano yashambisa papi kana tichitaura dzichiunganira dzavamwe ndiri host wedzevamwe yangu iri kutoitikawo nyaya idzi dzinodzidzisa vanhu zvakawanda dzinodzidzisa vakawanda vari kuti ndohendla sei masituations akadai kune varimo vasingatozivi kuti ndoita sei hanimona kuti ndine 20 something years ndine fiye yekuenda kunoona pakarira mudhara wangu but pane time yekuti ndasvika pakuti you know what ndosvika kupi I have to go hanimaona saka ndinotoshare tichitoenda aushare noku tinotoshare tichienda nherera dzakawanda kwahe nherera dzine age nherera hainahu age ini ndakanga ndichingogwadziwa as old as I am ndaitongorwadziwa nekutoti mai kwavo vega baba ivo vakanga vataura zvinhu zvakanyekwa muwiu zvaitondirwadza handiti maona ndaida kutoziva kuti vakahura papiko vakambobata here vane chikomba vakambobatirwa meseji here vakambodii ndaida kutozviziva unfortunately there is none chingoripo ndechekuti nyaya yakongotanga apa pamanyaradza apa ndopangotanga zvino hanimaona saka guys yes I don't mind them Yolanda ndinotoignore ndakana basa navo ndinotozviignore hazvimbondasi kutaura nyaya dzangu ndichienderera mberi ndinotodziwereketa ndichinda pane rimwe gosi randazoona ragwadziwa vedu pandaenda kuchikoro kure tina munduku munoziva kuti haupindi uchienda kuita vlog vanotanga kutoverifya kuti wakanga uri pachikoro ipapo haupindi pari tina mundu paya ndatogara nguva yakareba muofisi vanzi vamasunda vaiva vedeputy zvino vachiverifya handimaona svikanzi nhema taura kuti wakanga uchidza pamasundo kana vamukoba 3 come on guys indamboenda pachikumbiro ndakusadzai pachikumbiro saka ndikazoenda kunoshamisei kunoshamisa chii chikoro after all kunoshamisei utonoti munagodzwa nezvisingagwadzi sinanga nebasa rese and I'm just doing my life kungoti vedu pana vanhu ndipo pandakazvarigwa vedu pana vanhu ndipo pandakaita grade 1 vedu pana vanhu ndipo pandaipinda chechi vedu pana vanhu ndipo pandaidai munhu agwadziwa zvikanouya neghost rine vanhu rine mafriends 5 here kunosvika anouya neghost rine 5 people just to try and prove a point handisimeri ndati nyaya yangu ine munhu pasi ende ichiri kuda kuendesa munhu pasi from 2000 tate ko don't worry ndichauya nelive touya nenyaya yacho isusu pano we talk about real life issues handika dziri kuitika pakati mupenyu hwevanhu handiti time yenegativity hatichina isu guys hatina isu kutaura chokwadi negativity aiwa we protect our mental health let's do us let's do zvinhu zvatinovakana handitika these people this ghosts or this whatever they'll always be there guys funny part is I don't know ndinouya neimwe account yake maybe original kuti akuone come on but makawakamubloka akakubloka makablokana why would you go and kana ndakatokubloka I will never go and check kuti kwai unoona anditorina futi neghost racho kuti ndoda kudongora kuti kunyora nezvei hanimona ndikatokangamana todzeta ndatorova pasi ndatoenda umberi hanimazona ndo zvandiri guys kana ndakagona kuita 20 something years apa isingasviki kukuzoti mune pafesi warenda bloka guys ndikaenda kudongorera kuti ari kuita nezvei I don't do that katakubloka zvatovharana hanimona unless tatongoku unbloka zvitotinotonyazo ndiona kuti hava ndi unbloka hanimona kuita godo nechikoro chandakasobva kare chandakasobva 1994 Yolanda 1994 kugwadziwa nacho unotochiya kuti izvo ndinodzazva dzangu ndikati kwaita ghost ranyora vaoma nekuseka zvikanzi kwakaoma kufacebook kwenyu ndikati kwanoita godo zvikanzi nhema ndikati kuchako ichi ipapa chii nezveku zviripo ndikati ndakaoma ndigoziva kuti apa paidai apa paidai apa paidai ndisina kutsikapo ndisingazivi zvepo ndigongoziva ndigorota haupapindi paipa ndomaona wogara maona paine nhikiri paine security pagedhe tokumbira imwe takasiwa pagedhe takafamba netsoka kuenda ndikagara ndofunga about 30 minutes tichiverify you kuti ndiri ex yepano tuzobvumidzwa. So guys ndakuenda hangu God bless you and how is your siblings smell vari boss zvekuti they are all here kwani ndiri mai here kana ndauya kana pane masquabos kana ndogarisa pasi ndini mai vavo kana ndasvika everybody sit down let's talk what's chichi kunetsa mona bonzwa anzi ndikuda kudurura sintokutsomiwa don't worry ichakwana time
pamwe zvingapera. I will do the life Elizabeth. I will come with the life yeizvozvo chete takanyatsosununguka, and then you guys we can share our stories. Atina chatinovanza ndovanzei ndotyei kutaura nyaya yangu ndotyaniko ukaiwa ugoidi ndeyangu nyaya yacho iwe inzwe kana unoilese ntorawo ipapo zvokuzoti ameno kuzozodi. Thank you very much Doc. Thank you. So guys, Lucinda. So guys, do patsana mangwana. God bless you. Bye bye. Good night.